Halo, makadi baba. Tinovala makasimba here. Tiripo ndapuwa phone number dzenyu nakansela mutirori. Indonzi Sylvester Tapfumanei. Ndiri mutori wenhau wekuSly Media TV. Yes. Ndaka ndichita follow up nyaya hama dzedu dzakapondwa kuarea yekwamagaya kuskanzi naivo rega ndikupe munhu ari kuwadhi ikoko utaure nawo. Icho bali. Ndiri kutaurawo nani zita rakazara? Ndonzi kansela Bodikawa. Makadi vakawa. Tinofara. Nematambudziko kakansela ezviri kuitika munharaunda menyu? Neurombo zvabata nyika yese zvakutorwadza. Ende zviri kutyisa. Hazvisati zvamira zvakanaka. Ndakanga nditori panhingirikini apa kuswera nezuro musi weChristmas. Pakavigwa nhingirikini Bvumai. Wokuward 3 ava Alright. Semutori wenhau tiri kungofamba tichiramba tichingobatana nehama dzedu dziri kurasikirwawo nehama dzavo kuitira kuti tirambe tichizviburitsa pachena, nokuti vamwe vanenge vafunga ndezvesocial media nokuti kuwanda kwazvaita vamwe vacho kuti manyepho. Saka topedzisira tasvika panzvimbo tiburitse chokwadi. Alright. Hameno ndafonawo kuti tiite telefoni interview yekuti mugone kutipawo update yekuti zvakamira sei panyaya yemhuri yakashayika ikoko. Mhuri yakashayika iyi pana mai nemwana anga ari form 3 musikana. Musikana, saka vanhu ava vaigara vari vatatu. Saka vanenge vakati nonokei kusvika pamba musi wacho vakazosvika zvekuma 8 here. Saka izvi zvinoratidza zvakaitika zvekuma 2-3 kunze kwakunochena. Saka matauriro avo anoti munhu akanopinda kwaakanotanga kupinda ndokwangu kune vana vari 2 avasikana. Kamwe kakasara kamu grade 6 kamusikana zvakare. Ndo kari kunzi kakapinda pasi pemubhedha? Yes. Saka vanopinda apa akanorova dhoo, tuvana takabva tamhanyira kuna amai. Akandokasvika kachimbonoropinda pasi pemubhedha, mukuru akabva anosara pai. Saka akabva angodhonza amai achivadzosera kurumu yaivana. Ndokwaakanova. Saka mwana akaiti kakangonzwa chingonzi inwai kuti havana kunoita zvokubairwa, vakaiswa something zvatisati taziva kuti dhokita ndiyagona kuzotizivisa kuti ingave iri poison iti. Saka nguva yavakazotitipei mvura, iye mhondi ndopayakatotsvaga mvura ndobva vapiwa mvura. Mwana kuti akazongonzwa amai vanyarara. Apedza naamai kudzati rumu ndopaakazoya kune rumu iyi ndokunosangana neuyu muform 3. Ari kufungidzwa kuti akatotanga amurepa because mwana aiti ndaingonzwa pamusoro vachingoti kuratidza kuti anga akavharwa muromo. Saka takazoona muhuro make mairatidza kuti mamwine maki nakuziva kuti pane zvakaita here netambo mhondi kana kuti maki yanga yagara iripo. Saka akazoiswa futi zvakare something mwana aingonzwa ari pasi kuti inwai. Saka neighbor wanga asina kurara padhuze ikazwa zvakare yakatodza kupamba ichiti vamwe vangu zvavanonoka kudzoka rega ndinorara panext door. In the morning akuuya ndopaakadaidzira kuti kupamba apo mamuka sei. Saka kamwana kaye ndopakakatoziva kuti paakubudika kakabva kangobva pasi pemubhedha kachimhanya kunoudza that neighbor kuti zvaimuone zvaitika mumba. Ndomaitikira akaitika. Panguva iyoyo vaitoti musikana anga achiri kutodziya uyo anga asati atopedza kuparara. Atofa kuratidza kuti ndozvatiratidza kuti zvakaitika kunze kwakunochena. Saka mhondi yakabva yatora bhasikoro pamba ipapo ndobva abuda nebhasikoro iroro. Saka nenyaya yekuti painayawo patakazonosvika kana pakauyawo dog section, nenyaya yekuti kwangu kune heavy rain, tifunga saka vasina imbwa dzisina kugona kuzotreka that sport. Tine matambudziko baba zvamuri kusangana nazvo. Mazita akazara amai ava vanonzani vakashaya? Pari zvino handina kunyatsomabata mazita amai ava. Neremusikana wachona asi remusikana futi handina kunyatsoribata. Asi ndakabvunza sabhuku bhosha, pana sabhuku wacho vari anda sabhuku bhosha. Vanogona kutotsanangura zvizere. Alright. Wadhi yenyu yamuri inonzi wadhi chii ikoko?
iward 9 Guruve South. Ward 9 Guruve South constituency. Yes. Saka iye zvinezvi mukuziva kwenyu urongwa hwacho hwokuvigwa hwakamira sei? Postmortem yakateitwa here? Mungatiudza kuti zvakamira sei? So far ndiri kutotraya kuda kuti ndibate makusena ano kuti handisaziva kuti zvafamba sei. Tatikuda kutobvunzawo vakuru kuti zvamira sei nekuti mhuri yacho yakutochemawo nekuramba yakaungana isati yazorodza mhuri. Saka ndandakamboisawo chichemo kuvakuru Dinzwa, saka hasati ndavabata kuti Dinzwa pane zvati zvaitwa here. Saka handisandane ruzivo rwekuti postmortem yakaitwa here. Tiri kutoda kutotsvaga kuti zvakamira sei. Hama dzaramba dzakaungana. Alright, aiwa zvinobva zvazoreba, zvinobva zvarema futi. Munogona kuzonditsvagirawo phone number yehama dzavo kuti tigone kunge tichiwanawo even update kubva kwavari. Tinitarisire kuti tigozouyawo futi pavanenge vachivigwa, tigomira pamwechete nemhuri yacho pamwechete nemi kudunhu kwenyu ikoko. Bhesi zvandichaita ndinokutumirai nhamba dzasabhuku Bhosha, vanotogara padhuze, ndivandori noruzivo rwakanyanya kuvigwa vavo. Kuti zvakamira sei? Sabhuku Bhosha. Aiwa, munogona kundiisira paWhatsApp kana paSMS ipapapo. Ndotaurawo navo ndichinzwa saidhi ravo, ndinotendawo kuti ndanzwa saidhi renyu imi musakansela. Saka iye zvinezvi vanhu vari kurarama sei kubva patanga nyaya yekupondwa vanhu muGuruve nzvimbo dzakasiyana siyana munharaunda menyu imomo? Vanhu muri kurarama sei? Nhau yakutoitika, vanhu vakurara vari mumagroups. Vakutoti kana pari pamusha kana paarea, vanhu vanonorarawo room 1 kuti madzimai vanogona kunorara 1 room. Saka takamobiliza mavigilant groups emayouth. Semuward medu tine madistricts maviri, saka tine 2 magroups emayouth ari 2020 squad. Atakapromiswa kuti tiri kuvimbiswa kuti tichazotsigirwa nemapurisa nemauto kuti vange vachifamba nemagroups vaya, asi pari zvino vari kumbooperata vari vega mayouth aya. Vari kupota vachitenderera in the night. Kuti vakagona kusangana nekuti mhondi iyi kuratidza sekuti inofamba usiku. Masikati yayo hainyanyooneka, saka ndo maitiro atiri kuita zvokuti hapana kumira zvakanaka. Semunhu anogara musango, ndabvunza paya muchira kuti akatakura bhasikoro. Bhasikoro rati rawanikwa here pakufamba kuri kuita vanhu vachiitawo masearches vachitenderera munharaunda? Bhasikoro harina kuwanika, zvokuti marimwe zuro takatomboenda neOPC vakatouya vachinditora vaida kunosvika ikoko, ndokubva tatozonzwa kuti anenge anga awanika muward 15. Saka description yakadescribewa nemwana akamuona sure akaratidza kuti ndiye. Saka akaratidza kuti area yaanogara area ine sango along ichinanga kuHunyani river. Saka kureva kuti ningirikini rwendo rwenyu rwamamuchienda urwo hamunazobudira vakumhanyira kwanga kwanzi kunaonekwa kuti vaida kunosvikawo panga paitika rufu. Takatosvika tasvika ipapo ndipo vakapfungidzira kuti akabuda sei, ndokubva vanzwa direction, ndipo pane gomo riri pedyo rinonzi Chiwa. Saka vafungidzira kuti maybe anogona kunge achihaidha imomo ndatisvike pedyo negomo. Saka ndokunonzwa kuti aiwa mayouth anga ambotenderera imomo, vakaona kuti hamuna. Tiri pakaraipo ndo patakazonzwa kunzi no, kuBherisi kune zvaitika, kune kwanga atotraya kuda kubrekwa, but nenyaya yekuti vanhu vakurara vari mumagroups, he failed manje nekuti vanhu mamune vanhu vakawanda vakabva vazoshedzera, ndokubva azotiza. Ndipo akazowanika in the morning nemwana ainge achitoferetsa fadya vamuberekana afa mberi pake. Saka mwana wayo achitiza, iye akabva amhanya. Munhu ari kunzi anomhanya spidi yakakura, munhu ane bhodhi yakati kurei. Zvikureva kuti tichiri kuti suspect iyoyo iri kutsvagwa nemapurisa yaAnimal Zvitsva ndiye munhu mumwe chete ari kuramba description yake ichibuda, handiti? Yes, maonerane maitikire kuti ari kungowanika kana mwana uyu aiti ndaingoona makumbo emunhu 1 kuratidza kuti anga ari 1. Saka zvikureva kuti ndiye Animal, asi nevava vese vambouraiwa vanga vari related naAnimal, asi vazouraiwa muward medu hapana kahukama katati tanzwa. Asi ari kuteera mune chirikadzi nevana ndo vari kunyanya misha yaari kuenda, asi kuenda misha ine varume. Muri kuti zvakafanana nekwazvitsva kwakauraya vanhu 5 vamwe vese vaakauraya pane ka relationship karipo? Vamwe vese vakaurayiwa because so far tiri kuti paane 21 kureva kuti vamwe vese 19 ava they are related kuna iye Zvitsva.
zvitsva kunzwa kwenyu history yake mwana womumusha mazvitsva chaimo imomo here kana kuti? Yes, mwana manzura atakaita mwana weimomo nokuti patatozoenda ikoko takanosvika pane vahama dzacho dzinonzi dzekwatsenge. They are related. Takatoenda nemapurisa vachida kuti vanonzwawo kuti munhu akaita sei. Saka kunzwawo munhu baba vake vakangokurawo imbavho yemombe, saka akakura ari wild. Zvekuti kana kukura kwake haapinde mune vamwe. Kana paainya kana muhama dzacho dzatikureva idzodzo vaitoti kana akaiswa kunzi anare mumba angasiri kutora haatorara mumba aitorara panze. Saka vanototi munhu wokuti haasi munhu anaasosieta kana nevamwe, saka kana paari kuwanika ringowanika ari one. Saka tiri kunetseka kuti kunge ari kuzviita zvese wega here, asi ari kuti haasi munhu anogona kunge achiasosieta nevamwe. Ndiri kunzwa futi pamava muchitaura paipai kuti amai vakashaya vamushakabvu vari kuratidza kuti muhuromo vane vachakambovvasunga zvakafanana nezviri kuwanikwawo kune vamwe vanhu vakaurayiwa nenzira imwe chete. Akawanikwa aine line muhuro, mwana ari form 3. Saka watiri kufungidzira kuti anofanira anga akarepwa, saka tiri kufungidzira kuti ane tambo yanga akaisa kuti kubloka munhu here paaita basa rake. Uye kuti asacheme asanzikwe. Yes. Ningirikini pakanaka. Munokwanisa here kuzondipa phone number yehama dzake ndigokwanisa kunge ndichitaura navo, kana kuti ndimboya ndizombovaona tinzwe nhoroondo yamuri kutaura iyoyo, kungoti baba vake vakakura vakadai, nekuti ndinonzwawo futi kuti iye pache zvake akatombosungwa muna 2020 nenyaya yeunlawful entry, akatombopika kujeri rekubhindura nekuHarare Central. Ichokwadi mamda hama dzazvitsva here. Alright, inini ndisina hangu nhamba asi ndogona kuzvitsvaga. Because patafambawo takangosiyirawo ofisi ndovanga vakatora manhamba aya. Alright. Yaiwa nditsvagirei timbotaura navo, nekuti tanyanya kungotaura nezvake tisina wefamily anonyanyodzika nezveupenyu hwake hwokuti akakura sei, uye chingave chii chiri kukonzera zvinhu izvozvo, uye tinzwe kuti zvavari kuurayiwa sehama kudai vati vambofambawo here kuti vanzwe kuti chii chiri kuita kuti zvidaro. So baba vacho pavakanga vachitora mombe dzevanhuwo ipapo, hapana here vane zvavakaita kuti utsinye hudzokere mumba mavo? Ichokwadi, vachiedza kumbobvunzwa vaiti hapana, but munoziva kana pane nyaya yamunhu anogona kuramba kuti hapana chiripo, but taitoonawo kuti vari pariski rekutotyawo futi iye mukomana. Naika. Pane nyaya yakambobuda iye list. Ndakambobvunza kansela Mutiro vachiti handisati ndariona, ndangonzwawo nezvazvo asi handisati ndaane hombo. Pane list riri kunzi rakawanikwa rakanamirwa pangoro ranga rine mazita evanhu vese vaaida kuuraya. Ichokwadi, pane list ranga rine 14 vanhu ranga rakatonyorwa kunzi deura ropa trust. List rakanoiswa muward medu imomo, ndopa a day after ndopakazowanika ava amai nemwana vakafa. Saka list rakanamirwa pangoro yanga yakaita breakdown paside peroad. Saka parakanowanika vanhu havana kunyanyoziva kuti zviri kufamba sei, sekuti muward medu mamusati maane chiitiko chaitika. Saka ranga rine vanhu 14 including ivava vazosaina. Vasi patop vacho, saka yanga rine chirikadzi dzega dzemuward medu imomo. Papasina mazita evana, paingove nechirikadzi 14. Saka pakazoita kamwe katsamba kanga takazoona musuggestion box repaclinic, kakaedza kutaura nyaya yetsamba iyoyi kaine masuspects akaiva navo vachiti vakomana vainzi vanogara muvillage 15, but vakatorwa nemapurisa kureva kuti vari kuinvestigatewa kuoneka kuti vane nyaya ingange ichienderana neiyi here kana kuti. Alright, zvakabuda musuggestion box ndo zvaakuda kuverifyiwa nemapurisa kuti ndo vakanyora here kana kuti ndi animal akanyora here kana kuti vari vese.
listi hapana achaziva nekuti rakangoonekwa rakanamatidzwa, saka akazonyarawo samba musuggestion box vavaionawo. Ndofunga nekuti mwana uyu anonzi ane munhu akatomubvunza musi waaperekedza baba vanokushanda kuHarare, vaine bhasikoro iroro razoshayika vaakudzoka, akatobvunzwa kuti munogara muri vangani kumba, asi munhu havana kumuziva. Dzimwe nguva anogona kunge anga ari ndiye enimo wacho kana kuti ndio vakomana vaane masuspects. Inyaya yekuti pakanaka chiitiko chinenge chaitika, vanenge vambogara vachikomita mamwe macrimes vanogona kungofungidzirwa, saka zvinenge zvakutokiriwa nemapurisa kuti havasi involved ipapa. Saka vakatorwa vakomana ivavo nekuti vaimboriwo nenyaya dzavo dzemombe. Even kwana zvitsaundi kureva kwatakaenda ikoko, takanoona mukomana munin'ina, mukoma wacho after tapedza kutaura nawo, polisi isu tandine OPC, polisi yakazouya yakatakura mukoma wacho. Saka handisati ndaziva kuti akadzoka here, because aitonzi anga ane macases ake asina 6 months akatobatwa nenyaya dzemombe, but akangodzoka asina kupika. Ari mukoma waAnimal? Mukoma waAnimal ndezvedzinza, kwete zvomimba imwe chete, ndezvebaba mukuru. Asi kuti vanogara muarea imwe chete kadistance, ivo vanogara kuward 9, Animal hamene kwaari kugara kumusha kwavo, kuti inofanira kuri kuward 3. Ko pane makuhwa zvekare anga akubuda achitaura nenyaya yekuti Animal akasvika pamba pehanzvadzi yake mazuva maviri apfuura. Makambonzwawo nezvazvo? Kana kuti hanzvadzi yacho yakambotorwawo nemapurisa here ichinobvunzwa-bvunzwawo? Takanzwa sekudaro kuti, asi ndakangoita zvokunzwa semanzwiro amakaita, handina ruzivo rwokuti ichokwadi here. Asi zvimwe zvandakanzwa zvokuti area yaari kutambira iyi kuti azopinda kwese kuwadhi kwedu, kune hama dzake, nekuti paakambobatwa pari kunzi akasiya bvumo rake kana kuti akatorerwa bvumo. Saka akatosvika kumhuri inonzi yekwaNakamambo, pane vanzivo kwakaitika kuti kuzosara bvumo rake, achiti ndikuda bvumo rangu. Mangwana acho azomuka kuurayiwa munhu kuno. Zvikura kuti zvinezvi ane tactic nyowani isinei, because paakapedzisira kutema bvumai anoratidza kuti pfumo iri anofunga anga achinaro, asi zvinezvi akuchiita zvokuchidzvina vanhu nekunwisa vanhu mushonga wokuti vafe, nokuti ava vakaonekwa vasina kana ropa ka. Because bvumo riye hasisina. Saka ane mamwe maitiro aakuita. Ivo vane zvimwe zvavakawedzera here mukukurukura nemhuri yavo yekumba kwavo, kunyange vari kutya zvavo, asi vane kunze kwekuti baba vacho vakanga vachitora mombe dzevanhu, pane here zvimwe zvavaitaura zvinoratidza kuti munhu akagarwa? Vaitonetsekawo, asi vaitiwo makuriro ake akangokurawo ari munhu ari wild. Saka wild vaingotora sekuti semunhu akakura ari mwana wemunhu anga asiri kufambawo zvakanaka, saka akangotrainawo zvinhu zviri wild. Sekuti paakatomboshanya, kana chikafu haadyi pamba pehama, vaitotaura kuti kana akatobikirwa aiti ndakaguta, kureva kuti munhu aingogarawo zvisinganzwisike. Achitotya kutourayiwawo nevamwe. Kana ukatarisa mafambiro acho aanoita, paunobvunza aonekwa, kana musi wacho akaonekwa nemwana, pane vakamuona achimhanya, vamwe vanobva vatoti anenge anobhururuka, saka hatichaziva kuti plus semunhu kana ari ndiye ari kuuraya vanhu vese ava, ane mhepo dzawanda, saka zvinofanira kudaro. Ikoko pane mimwe mibvunzo yaibvunzwa nevanhu kuti munharaunda yeGuruve hamuna masvikiro here vakansela akawa angakonsaltwa ekuti vanhu vati ko chii chiri kuitika munharaunda yeGuruve? Ndimi vatungamiriri kaimi. Madzishe vakatoenda mumadzimambo, vakatobatana kuti vaende mumasvikiro iwayo. Saka ndofunga vari kugadzirawo zvavakaudzwawo hatisati ndane shoko rokuti vakanzi chii madzimambo aya, asi vakatoenda. Even kusangana ZANU-PF Central Committee vakatoungana kuti vagone kufambawo. Inyaya dziri kungoti everyday pari kugara pane mameetings ekuti
vemachechiwo vari kuungana vachinamata kuti ko dai zvagona kukamuka agona kubatwa kana ari ndiye akabatwa ndo patinozoziva kuti ndiye aita zvese zvere kana kuti tine dzimwe mhuri naika iye tingati munhu ane mushonga here nekuti tikatarisa iye zvinezvi munhu 1 ari kutsvagwa asi nharaunda yazara mapurisa nemasoja nemacid zvakangodaro nevemutemo vese vane vakadzidzira mabasa iwaya asi haasati abatwa asi tinotoona kutoti ivava mhuri wekwamagaya vakaurayiwa tato helicopter yatowo munharaunda imbwa dzamunharaunda asi haazi kubatika tingati munhu akagadzirwa here ane shavi riri paari kana nokuta kuti anyangarika asaoneke kana kuti anofembera izvozvo zvinogona kudaro handigone kuprobability half zvinogona kunge akadaro kana kuti asinawo iri mukana yekuti area yacho yaari kutambira ine miti yakawanda kana nyange pakaurayiwa naamai avo area yacho haina kumira zvakanaka musha wakangotenderedzwa nesango even helicopter kuya kwayakaita ikaita dambudziko rekuti tichisvika tanga tine weather yedu yanga isina kumira zvakanaka kwainaya saka vanoti helicopter haikwanisi kusumuka kana kuchidi kuchinaya kuti saka helicopter isati yakwanisa kuti imbosumuka ikwanise kutreka ini mapurisa kuya kwavakaita vanga vachiri kupinda muarea zvokuti paizotaurwa kunzi aonekwa kwakati mapurisa anogona kunge anga ari kuguruve senda which kana 40 kilometers away kuzouya kwavo zvasiyana napari zvino mapurisa taanawo muarea vaakugara musango nemasoja saka probability yekuti takaramba takabatana community nemaforces edu anobatwa because maforces edu anga ari kure nguva yaizotaurwa kunzi kunoku pavaizobhuya iye anenge atotiza netereni yacho saka apa ndoona sokuti zvataakugara nemaforces muarea mamobilization yemayuth vanenge vachiziva nzvimbo zvinotibatsira pakambotaurwa nyaya yekuti imbwa dziri kuzokanganiswa nyaya yehwema nekuda kwemvura iri kunaya mazuva anaya asi takanzwa makuhwawo zvekare yekuti mapurisa vane tekinoloji yemadroni yakati kuuyai ichokwadi here kuti vanawo madroni vanawo ichokwadi vari kutomashandisa tinotenda inyaya yekuti kutsvaga munhu 1 kwakatiomei nokuti zvaakuitika ndezvekuti mumwe munhu akangowana munhu waasiri kuziva akungofona achiti ndaona enimo kuno kobva draw attention yemapurisa vakananga kupi wrong direction saka kureva kuti madrone aya anogona kunge ari kuarea isiri ndiyo iri kuwanika chii asi maonero atazoita nemafambiro aya iri kuita tiri kuona kuti ari kutaka paakabva muward 3 yava mutirori akapinda mutereni iyoyo yeward 15 inova yenyakapupu range inongori nemakomo nemasango saka ikokoko ndokwaakawanika kanenge 2-3 times kureva kuti nderoad yake yekuti madrone nemasoja akagara ari ikoko ndiona kuti anobatwa akambotaura mashoko ekuti hamumbondibata munondiona ndazviuraya since apa akanwisa vanhu mushonga hatingafunge here kuti iye atori nemushonga wekutoti chero akatoona vanhu vachitouya apa vakuda kumubata anogona kutomwa semunhu anofamba futi nesecho ichokwadi izvozvozvo zvinogona kuitika saka tiritongotarisavo kuti abatwa ari mupenyu tichitarisira zvese nokuti kubatwa kana kutobatwa akafa nokuti matambudziko akonzeresa anonetsa nokuti munhu akadaro even mayouth aya anototya kuti amusvikire nokuti munhu auraya vanhu 21 zvakatiomei kuti uite face to face naye chokwadi icho ko pamakasvika kuhama dzacho tinonzwawo zvekare kuti foto rakabuda richizoshandiswa kumapurisa ravakapuwa harisi riro ndezvipi zviri kuitwa kuti pave nepikicha yake ko pamakasvika kuhama dzake hapanawo here anayo kana kuti pikicha inoratidza kuti zvaari iye yati yabuda here patakasvika kuhama dzake ipapo hazvina kutaurwa nezvazvo asi pane patakamboita meeting takange tichitaura nemapurisa mapurisa akapromisa kuti tichitoti dai manamatidza pikicha yake chaiyo chaiyo nokuti iye ndeye pachitupa yekare kare
mapurisa akaratidza kuti vanegona kuwana picture iyoyo nekuti description yake iri kutaurwa kureva kuti picture haikashayiki. Alright, sevanhu vari kumaruzevha futi anenge achishandisawo mafoni mambudzi aya anenge asingatori mapikicha. Ipapo plus paanofamba even paapedzera kuwanika kana kuda kuti utore picture inone hazvigoni chinenge chigudo chiye chinovhara kupi kumeso uri chivharei wanacho futi ichocho ndo chaanga musi wapedzera kuonekwa ndo chaanga akadi chaanga akarepa akapfeka mumusoro. Nenyaya yekuti uyu mwana akamuona kanga akechitsu saka pasaidi pamwe pacho padama paakanga akapaona pane maki akabva atotaura kuti munhu anga ane chimaki apo saka takabva tatoziva kuti ndiye nekuti ane maki shuwa pasaidi reziso rake apo. Plus rumwe ruoko rwake iri rwakaita sekunge rudiki soro unoratidza kuti ine zvarakamboita. Alright. Tichitaura nechenjedzo ndanzwa muchitaura zvokuti pane mamwe mafalse alarms ari kuitwa nevanhu vari munharaunda iyoyo. Imimi iye zvinezvi tichitaura tiri paSly Media TV mungapewo yambiro yekuti kudii uye nemashoko amungada kusvitsa kuvanhu takanangana nekutsvagwa kwaAnyMore zvingachenjedza vanhu? Ndaitokumbira vanhu kuti kana tiri kufamba seholiday ino tingofamba tiri muzvipoka kuitira kuti takagona kusangana naye. Munhu anoratidza kuti kana vari vanhu vechirume tinogona kubata, saka ndiri kutokumbira kuti povho yevanhu chaivo vasasiyire nyaya kumapurisa kuti ndo vanogona kubata munhu. Isi vanhu tinogona kutomubata nekuti takada kutarisa zvaari nerumwe ruoko rwake asi nokuti kana asangana nevarume 5 anogona kuvakurira. Saka tinongokumbira kuti dai vanhu tangogara tisatize kana tafungidzira kuti tamuwana takangowana munhu watiri kususpecta ngatisatumire zvinhu asi kuti tibate munhu todaidza mapurisa tisati tasenda zvinhu pasocial media. Naika aiwa tinotenda. Kana pasina mamwe mashoko tinogona kuchipedza hurukuro yedu kansela. Tinotenda. Zita renyu rakazara zvekare newadhi yamunotungamirira nepozishini yenyu kumusangano? Zita rangu ndinonzi Kansela Nobody Kawa, ndiri district chairman wemain wing kuZANU-PF kubepura 1 district. Tinotenda Kansela Nobody Kawa, ticharamba tichikunetsai uyo kana paine zvamune mawana munogona kungondibata panhare dzangu idzodzidzi kuti muchitipawo maupdates ezvinenge zviri kuitika izvozvo. Tiri kurelaya nemi nekuti pamwe kazhinji kubva zvichitanga izvi pane vanodzinzi abatwa zvinova zvinhu zvinozopedzisira zvaita kuti vanhu vave wiki vachiti haato mumaoko emapurisa iye asati abatwa. Saka tinezenge tichishanda nemi vatungamiriri kuti murambe muchititaurira chokwadi chine chiri paground. Ichokwadi tinotenda, tinongoti dai Mwari vapindira kuti mhondi igone kubatwa. Nesuwo ndiwo minamato yedu neZimbabwe yese nekuti hapana asisiri kuvazhinji vakuziva nenyaya iyoyo ende iri kutyisa. Vanhu vatongofunga kuti achazobva kunharaunda iyoyo akapedzisira akuenda kunharaunda dzimwe dzina vanhu vasingamuzive. Saka isusu vatori venhau tiri kuramba tichibatana nemi kuti tirambe tichihighlighta nyaya iyoyo uye tichitsvaga pikicha itsva isiri yepachitupa kuitira kuti akazoonekwa akune imwe area vanhu vanenge vachenjedzwa. Tinotenda. Maita basa kansela, Mwari vakukomborerei muzondipawo mafoni namba yavabhosha kana nehama dzavo tigozokurukurawo navo. Pakanaka. Tichasangana pafuneral. Tinotenda. Ndatenda. Muri Zimbabwe ndi Kansela Nobody Kawa vanova vanga vachitipa update mhuri yakapondwa kuguruve kwaMagaya uko kuti zviri kufamba sei uye zvave papi. Information yavati panofunga muri kuzvinzwirawo mega vachiri kupfuurira mberi nekutsvaga AnyMore vane chokwadi chekuti ndiye nekuti description iri kuramba ichipuhwa inoratidza kuti munhu mumwe chete ari kuita izvi uye pattern iri kuitika pane paurayaiwa vanhu iri kuratidza kuti munhu mumwe chete. Nekudaro chikumbiro chichiri kubva kumapurisa chekuti anenge amuona ngazi mapurisa ari pedyo navo uyo effort iri kuitwa yekuti pawanikwe picture inoratidza zvaari iye chaiyo igomwaiwa manewspaper ese nemumasocial media ese kuti vanhu vese vagoramba vachichenjedzana. Tinotenda muri yeZimbabwe pano paSly Media TV ndonzi mukoma Sly Simbi yebasa tichiramba chikupai maupdates ezvinenge zviri kuitika.